Last piece. Easy.
Nenda hapano. Murgona timu yangu. Patinenge chita mastingi nema clash. Tinenge chita kuna kitai mimi. Asi aya mafesa aya. Chukwa ni mafuti. Right. Ukute na wakite. Ede busina kutitukuta chinu wana. Tinesha warongerwa. Ne mkoma wangu alipana hapa. Mkoma wangu alipana hapa. Ade wani chinu. Chawa rongera. Zanzi na mkoma wangu. Tamoya tkesa 25,000 per clash. Asina zona timu ye ondo ilipana hapa. Saka nukuna kumabaira ma tickets. Ekwenda ku Vic Falls vari 3. All expenses paid. Ne pocket money muhomwe. Yukubairwa na mdara. Thank you mdara. Zimdazo chinuani. Thank you Rasta. Thank you King Mauto. Maitapo. Right. Varuma muruna kupetsa 1 rhythm. Vaisera 1 rhythm vapetsise. Go.
fenzi ndapinda mubhima ndapinda mubenzi ndikatambinda ndiri kungotenda chenzi ndakuda kuona ndichimhanya nemahanzi tarisa smati black and white ndatomudenga unge kaiti ndauya vanhu varipinda vakuzona kuti bida vatoderepinda iko zvino ndiri kuganda vese chivapota chivaputsa yatova andakonda ndauya ndikanosvikiwa zvakukapavhedhiyo chivaudza vandoita kakuredhiyo ibida vatova kudonedzana mudziyo chivaudza kandidekendauya pakupera kwegore gara vavaudza kuti mbida vamushore aiwa ndasvika panzvimbo